Pamuchinjiko pane upenyu. Jesu ati nditarise pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, Kristu, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Mune upenyu penyu mukutarisa tarisa muchinjikwa, upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Kalvari. Ndoda kukwazisai mose muzita raShe naMuponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Mukafunda mutauro wechiGiriki, vane dimikira kana chirahwe chavainacho chinoti Pandora's Box. Kusvika vechirungu vatozoitora, ndokubva yaita part and parcel of the English language. Zvinorevei kuti Pandora's Box? Mukadzoka kumaGiriki, kwanga kuine vamwe mwari vanonzi Zeus, but mwari ava vane vana vavo vairi, umwe anonzi Prometheus, umwe anonzi Epimetheus. Saka zvinoitika kuti Prometheus anosvika kuna baba Zeus oti, "Ndokumbirawo kuti ndikomborere vanhu panyika nechipo chemoto." Saka Zeus anoti, "Aiwa, moto chipo chedu isusu sana mwari, hatingapi munhu chipo chemoto." Saka Prometheus anozoba moto oupa kuvanhu. Baba vake nehasha vanomusunga, vomuisa pachitsuwa. Now zvaiitika, nekuti Prometheus ndimwari, aipota achidyiwa neshiri nemakondo, but akadyiwa aimera futi nyama. Saka baba vakati, "Kumurwadzisa, ndichatora mudzimai anonzi Pandora, ndokumupa kuna Epimetheus." Vamupa Epimetheus, munun'una waPrometheus. Ah. Baba pamuchato wavo vanouya nerimwe box, ndokusvika kuri paPandora, zvikanzi, "Pandora, box iri ndapota, nyangwe zvidii usarivhure. Riyeve, riite zvese, asi ndapota usarivhure." Mukati mebhokisi mamuinei? Mamuine rufu, kurwara, kuvenga, kuchiva, zvose zvakaipa zvazviri mubhokisi. Saka makore anopfuura. Nerimwe zuva Pandora anotarisa bhokisi, ndokubva arivhu achingorivhura, anorohwa nekamhepo kumeso. Rufu, ruwengo, kurwara, zvose ndokubuda. Anokasika kuvhara kabhokisi, but zvaa zvatobuda. Now zvabuda zvinopararira munyika yose. Shoko parakasvika kuna Prometheus akarwadziwa akati chiiko chaitika. Musoro wedu wenyaya unoti one step, nano imwe. Now paanozodzokera pabox achivhura zvakare, anowana masara chinhu one mubox, hope. Praise God. Gadzorei usi hwedu tiinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, shoko renyu raurwa, tokumbira muchitungamira, mutaure murimi. NdiJesu tanamata, amen. Genesis chapter 3 verse ya5 na6 na7. Genesis chapter 3 verse ya5, 6 na7. Nokuti Mwari anoziva kuti nomusi wamunodya nawo, meso enyu achasvinudzwa, mukava saMwari, muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino mukadzi akati achiona kuti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikana kungwadza munhu, akatora muchero wawo akadya, akapawo murume wake, akadya naiyewo. Ipapo meso avo ivo vari vaviri akasvinudzwa, vakaziva kuti havana kusimira, vakasonanidza mashizha emuonde, vakazviitira nguo. Mwari akomborerwa kweshoko rake. Nyaya munoiziva, Adamu naEvhe vasikwa, vaiswa mubindu reEden. Ndoda kuti mubate chinhu ichi. Vanga vakakomberedzwa neunaku. Now mukugara kwavo muEden vanga vasati vamboona chinhu chinonzi chakaipa. Sapandora apiwa chibhokisi, asati achivhura, upenyu hwaiwa tatata. But zvakaitika, Mwari haana kuvasiya vakadaro. Vakati, "Adamu naEvhe, musasiyane, nokuti pane akadzingwa kudenga anogara pakati penyu, and chaari kutsvaka kuti aparadze mbiri nechimiro chaMwari chiri mamuri." Saka vanoti, "Tazvinzwa Mwari, maita henyu nekuti panyevero." But mukaramba muchiverenga chapter 3, handizive kuti chii chakaitika musi uyu, handizive kuti Adhamu akaenda kupi, Eve ndokusvikirwa nenyoka. Now nyoka, mukaverenga vhesi 1 ya3, inoti yakanga iina mano kupfuura zvisikwa zvose. Satani haashandisi zvisina kunaka. Ndokusvika zvikanzi, "Ichokwadi here?" Kunge chakazungaira, zvikanzi, "Ichokwadi here unzi makanzi mudye muti, musadye yose?" Zvikanzi, "Aa, aa, wakanganisa, takanzi tidye yose, asi uyu tisa." Zvikanzi, "A, nemhaka yei?" Vhesi ya4, zvikanzi, "Takanzi nomusi wamuchaudya muchafa zviro kwazvo." Ndobva chakwenya musoro, zvikanzi, Excuse me, panenge pakati kanganiswei." Zvikanzi, "Unoreva kuti kudii?" Vhesi ya5 manje ndo yataverenga. Zvikanzi, "A, nekuti musi wamuchadya meso enyu achasvinudzwa, number one. Two, muchava saMwari. Number three, muchange mangwara maakuziva." Eve akati, "Ah, mati kudii? Sorry, excuse me, tangisai order." Zvikanzi, "Chekutanga, maziso enyu achasvinudzwa." Rega tirapanure chirahwe chiri kurehwa. Mwari ati mukabata mukadya, zviro kwazvo muchafa. Now Satani paari kuuya kuburikidza nenyoka, paari kuti, "Aiwa, meso enyu achasvinudzwa," pane zvaari kutaura. Ari kuti kudii? Now here's the thing chiri kutaurwa naSatani. Number one, hanzi, "Aiwa ka, mukadya imimi, Mwari ari kuziva, but Mwari ane godo nemi because anoziva kuti mukadya, fear haisi yekufa. Aa, the fear he has is of you being his equal. You be like him." Saka Eve paakateerera, akatarisa maattributes aMwari, but Mwari ane six maincommunicable attributes. God is omnipresent. God is omnipotent. God is omniscient. God is eternal. God is self-sufficient. God is immutable. Saka Eve akati, "Ndikafanana naye, I'll be omnipresent." Kune vanhu vanoti, "I feel I'm stuck in my marriage." So what you are saying, in other words, you want to be omnipresent. You wish you can be in many places at the same time. Saka Eve akati, "This is a plausible benefit." Ndobva tasakati, "Mati kudii futi?" Zvikanzi, "You become omniscient." Ndoziva kuti anoya muchisasana, muchitaura naMwari every day in the cool of the day. But paachauya munenge maakuziya mifungo yeumwe neumwe. Saka Eve akati, saka paachauya ndenda kuziva zvaanofunga, iye achiziva zvandofunga, nekuti tafanana. Akati, "This is plausible." Zvikanzi number three, simba raainaro newowo anaro, unogona kungoti, "Let there be," and it will be. Akati, "Ah, saka ndoita sei?" Zvikanzi, "And you will be like God." Saka akati, "Handipe." Ndokubva apiwa, ndokubva adya. Now pane pamwe pamapotsa pandoda kuti tione. Now paanodya hazvina kuperera paari, and paanodya she did not realize or feel anything. Ndobva aenda kumurume, ndokumupawo, ndokudya. Now here's the thing, chivi zviri nani chiperere pauri. And before you make that step, usati waita nhanho iyoyo, ndoda kuti ucherechedze zvinhu zvinotanga zvaitika mupfungwa. Because Eve was surrounded by beauty. Yes, sir. Miti yose, Bhaibheri rinotoisa parecord, "And it was good." But muvhesi 6, zvino mukadzi akati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, as if afa nenzara and this tree is the only option. And number two, she realizes beauty, anoona wanaka. Nhai Eve, muti wanga usina kunaka here a few moments ago? Saka before waita nhanho imwe, you begin to see your current disposition not fulfilling or satisfying. All right. Saka akati, "A, jeswa, ndikatarisa muapple, ndotarisa mugrape, ndotarisa mupopo, ndotarisa mavhu, a, haina kunaka seuyu." Zvikanzi number two, muvhesi ya6, zvikanzi uyu muti uyu wakanaka, number one, unofadza meso, number two, uye kuti unodikanwa kuti ungwadze munhu, the pride of the eyes. First John chapter 2 verse 15, 16 na17, the pride of the eyes. Akati, "Aiwa, muti uyu wakanaka, and besides unochenjedza munhu." Ha! Ndokubva adya, adya, ndokunopa murume, murume ndokubva adya. Pavanodya, pandoda kuti ticherechedze vhesi ya7, because rangarirai, Satani ati, "Amufi zviro kwazvo, meso enyu achasvinudzwa." Mubvunzo wandoda kuti titange taita tisati taverenga vhesi 7: were they blind? Vanga vasingaoni here Adamu naEve? No, vaiona. Ndochaitoita kuti vaite. Saka Satani paari kuti meso enyu achasvinudzwa, ari kuvati kudii? What is he suggesting? Because vhesi ya7 ipapo, meso avo vari vaviri akasvinudzwa, kureva kuti he was correct, anga achitaura chokwadi. But chii chakasvinudzwa chavanga vasingaoni? All right. One small step, nhanho imwe chete. Chirungu chinoti, "The grass looks greener from afar, but it's far from being green." Saka Eve asati adya, surely the tree was beautiful and unochiwa kuti ungwadze munhu. But Eve, mira, the grass is looking green, but it's not green. Saka adya, meso akasvinudzwa. Ha. Saka ndofunga akatanga kumirira kuti, "Adamu, tadya, ngatitanga kunzwa omnipotence running in our veins." Akati, "Adamu, kana tadya ngatimirire tifile nekuexperiensa omnipresence." Akati, "Ah, kana tadya, Adamu, chimira tiexperience omniscience." Akati, "Kana tadya, chimira tiexperience immutability." Ah, handiko kwamuri kuenda, amai. Ha. Adya, akaona, "Ah, ah, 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 ah. Mashizha zvaanenge akutosvava." Ava, hey. Ko shizha zvarinenge raakutodonha. Rude awakening it was. And chechi vasati vaona kudonha kweshizha, amai vakati, "Ah, baba, hamuna kusimira." Baba vari kuti, "Amai, hamuna kusimira." Saka mubvunzo wandokasika kuita, before they ate, Went they naked? They were naked. Because Bible, Genesis 2 verse 24 na25 inoti, "They were both naked and were not ashamed." Saka kunyara kwabvepi? Pane ziso rasvinudzwa raakuziva zvaazvisingafanirwi kuzikanwa. Why? Patorwa nhanho imwe chete, and nhanho imwe chete leads to mamwe manhanho. Let me give you a breakdown, because Eve haana kungotyora one law yekudisobeya, because akatotyora a plethora of the laws. Number one, paanotora muchero, she stole, because muti wanzi this tree, ndiye akatoti takanzi we shall not even touch nor eat, but anotora muchero, oenda nawo kuna Adamu, onomuentaisa kuti adye. And after adaro, Eve repeats the same words, "You shall be like God," because Adam, kana mukazonyatsorava, anoti, "Maita seiko nhai mhai?" Zvikanzi, "Imbomirai, muri kuona ndafa here ini? Muri kuona ndafa here? Idyai tive samwari." Mukafunda pakanzi "You shall be like God," amwe mabhaibheri ndoziva anoti "You shall be like gods." Aa, ukafunda vara riri kutaurwa apa, pari kunzi "You shall be like Elohim," God in his totality. But is it true kuti munhu can be like God in his totality? God forbid. Saka vadya, vapedza kudya, ndopawakaona ndobva vatonzwa, because account inopera ichiti akabva anzwa inzwi raMwari richifamba mubindu. Kana ukatora nhanho imwe, you then feel the presence of God. But dai ndandiine nguva ndarapanura, they heard the voice of God walking. Dai ndangorapanura the voice which was heard walking, not talking, walking. Ndobva vati, "Mai, totohwanda." Ndokunohwanda, but vasati vahwanda vanga vasonanidza mashizha. Zvakonzereswa nei? One small step, nhanho imwe in the wrong direction will take you to many more steps in the wrong direction. But rega ndikuudze, rega uteerere unzwe zvinoteera. Kana kune chinhu chatinofanira kunzwisisa, kutogara tarega kuita nhanho imwe chete yacho, Yes, sir. Nokuti kwainozokusiya, you are never in control of the consequences of your actions. You have power over a decision before you make it. Once you make it, the decision has power over you. Iwe hauzogone manje kuchiudzira Mwari kuti pandaenda napa dai mandipa ichi. Aiwa, zvinouya zvinouya, nokuti mubayiro wezvivi rufu. Hakuna chinhu chakaoma panyika sekutanga project. Wotanga project, woiona ichiita kick off, ndiwe pioneer weproject, ndiwe uri kuziva pari kupinda nemari nepauri kusvina kuti ibude, ndiwe uri kuziva zvakaomera project kuti iite. Woidhonza makore, vanhu vachikutuka, uchifamba nobhutsu dzakabhenda, sheti isisina musana, nyange kuchipisa kwakadii haubvise bhachi, wotonzi uri holy holy, iwe uchinzwisisa kuti wakavhara musana wesheti wabvaruka. Pazvinoda kuti zviti pembeni, mari yotanga kupinda, iwe wobva wabviswa, hauchadyi mubayiro weproject. There is nothing as painful as that. Hakuna chinhu chinorwadza sekuona mwana achikura, wobuda mari pakukura kwake, but oita tsaona akubva kugraduation, oita tsaona achibva kunowana basa, wotadzawo kudya michero yekutambudzika kwako, wotadza kudya muchero weziya rako. Mozisi akanzi naMwari, "Zvataakuita panapa, Israeri yachema." Saka Israeri zvayachema, Mozisi, zvataakuita ndezvekuti iwewe ndiwe solution yeIsraeri. Zvairi solution yaIsraeri, unoza ukafunga pamusoro paMozisi, he is a perfect example of the power of God to transform humanity. Moses, Mwari une simba rekushandura munhu, nekuti muchinda uyu was a violent man. He could kill. Dig a grave, bury and keep quiet. Aive nesimba rekunyaradza conscience, kunyaradza pfungwa. Aidziudza kuti anyarara, zvataita izvi zvapera. Moses was that kind of a man, but akaita dzimwe 40 years. Muchinda ari kurudyi anoiti de-Egyptianization, achibviswa chiIjipita kuti ave munhu kwaye. Kana wozoverenga zvaMozisi pana Numbers chapter 12, vhesi ya3 na4, Bhaibheri rinoti hakuna munhu waiva munyoro saMozisi. The power of God to transform a man. Unoziva, kana ukabvuma kugara pedyo naMwari uyu, anokugadzira. So 2022 ichiuya, so vakushaye kuti, "Ha, ndiye here?" Iwe wobva wati, "Ndini." Wovaudza kunaka kwaMwari. Bvunza James naJohn, vakomana vemutinhimira vemheni, vakaramba vakatarisa Jesu, and by beholding they became change. Ndoda kukutaurira, munhu waMwari, nyange Peter gwara akazomira pamberi pavaJudha akati, "Ndimi, ndimi makauraya Jesu." So Jesus has the power. God has the power to transform a man, to make him what he ought to be. Saka Mozisi wakashandurwa naMwari. Process yekushandurwa kwake yapera, ndobva hanzi, "Chinzwa ka, ngatidzokere kwawakatiza kuya." Challenge nevanhu vanoti, "Handiendi kunoita witnessing ko, vanhu vanoziva unhu hwangu." Kana washanduka chaiko, that's a silly excuse, very silly. Kana wasanduka, unodzokera ikoko kwaunozivikanwa nemabasa ako iwayo. Unodzokera kuti vaone shanduko yaMwari, vagokudza Ishe neshanduko yako. Saka Mozisi dzinodzokera, Mwari woronga tsoro yake yekuburitsa vana vaIsraeri. Aironga tsoro yake zvakanaka. Mozisi dziripo, Aroni ari pamashure. Mozisi ndobva anzi, "Ndoda kukupromota just for a short while. Iwe ndoda kuti uite Mwari." Mozisi oita muprofita. Zvawataura iwe, muprofita achazvizadzisa. Egypt yakaona nhamo nematambudziko 10 achibuda mumuromo waMozisi. Mozisi ari kurana project, baba. Israeri yobuda paGoshen as people prepared for a battle. Yobuda, vosvika paGungwa Dzvuku. So Mozisi oti, "Toenda nepo?" Anzi, "Usatya, tora tsvimbo, isumudze, nongedza." Mhepo ikabva kumabvazuva, mvura ikavhurika. Mhozi dzikati, "Handei naipapa." Mozisi achirana project yaMwari. Ndiye aivapo, ndiye akakanda mvura mumvura yepamara kuti ndiye Mozisi. Ndiye aikwira mugomo oudza vanhu kuti Mwari ane a few words with you, saka gezai. On the third day he is coming, but when he comes, don't touch the feet of the mountain. You ndiMozisi, ndiye nyakukwira mugomo kunopiwa mahwendefa maviri ezvipupuriro. Ndiye nyakumapwanya nekumagadzira nekudzokera nawo kuti anyorwe. Moses was a high and lifted up man, very respectable. Mozisi ndiye kawekuti kuna Kora naDhatani naAbhiramu, "Kana mukafa mufiro nje, ha, Mwari haana kundituma." Ende zveshuwa havana kufa mufiro nje. Pasi pakangovhura muromo, vanhu vakamedzwa, vakavharirwamo, and that was that. This is the Moses we are talking about. This is the Moses we are talking about. But ramba uchimutevera Moses neunyoro hwake. Akatukwa kangani naana Kora, akapopoterwa kangani nevana vaIsraeri. Vashaya chingwa, vanouya kwaari. Vachaita homba yenyama, vanouya kwaari. Vachida zvekudya, vanouya kwaari. Any problem, they would come. And for makore ose iwayo, Moses would withstand the pressure. But rimwe zuva vakazombopopota, mvura yashayikwa. Numbers chapter 20, mvura yashayikwa, Israeri inopopota. Israeri yapopota, anonzi naMwari, "Zvataakuita kekutanga, mvura yakashayikwa, ukatora tsvimbo ukanorova dombo." Pauro kana achitaura pamusoro pedombo iri, anoti ndiKristu waivatevera. Wakarova dombo, mvura ikabuda, ikatevera vana vaIsraeri. PaIdhomu ndo payakamirira kubuda. At that point Vaifanirawo kungopuhwa mukana wekuti Mwari mambotipawo mukana just to move by faith. But vana vaIsraeri havana kudaro. As soon as the supply was cut off, they murmured. Ndobva vacomplaina. Ndo zvatinoita vamwe vedu. As soon as our supplies are cut off, it's a chance to move by faith. But what do we do? We complain. Saka vakachema. Moses akanzi naMwari, no, zvatoita ka, yangowo repeat, but chatoda kuti uite iko zvino, tora tsvimbo, uya netsvimbo. Tsvimbo iyi, this time usaunganidza vatungamiri chete vaIsraeri, call everyone. Mwari is preparing to magnify himself and make himself holy before the people. Moses obva anzi, taura. Takamborova ka1, but this time and instruction yacho ka, it's so simple zvekuti ukafunga kusaiteerera, there should not be consequences. Nai Mwari, pane problem yei? Ko ndikangodya muti wacho? Nai Mwari, ko handi mangoti nditaure, but ndazongorova. Mozisi nehasha ndobva ati kuvana vaIsraeri, imi vapanduki, you rebellious, tinga shall we fetch? Saka Mozisi wazvielevheta asekuru, aenzana naMwari, ndiye ane simba rekuti dombo rivhurike riburitse mvura. Mwari ipapo akati, aiwa kaMozisi, I am God the Holy One. I do not share my glory with men. Nhanho yawatora, Mozisi, haitwi. Saka Mozisi nehasha ndobva dzati dombo ka1, dzikati dombo ka2. Mwari munyasha haana kuda kunyadzisa munhu wake. Handawa hana yangu ichirova. Unoziva here kuti unogona kutoparidza pakaita vanobhabhatidzwa, but Mwari asiri kufara newe? Unogona kutoimba, maamen akabuda, when God is not happy with you. Saka dombo rakaburitsa mvura. Dombo raburitsa mvura, Mwari akati, Mozisi, tapedza nevanhu, imi michiuyai kunoku, we have a few words to share. Papo Jehovha akati kuna Mozisi, verse 12, naAroni, zvamusina kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri, hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. There goes the verdict. One small misstep and you are not going to watch Canaan. One small misstep and you are not going to eat the fruits of your labor. Unogona kutovhiringa upenyu hwako hwa2022 with one small step. Iyoyi 2021 yatiri kufuratira, pane vamwe vakazoswera vogara kwavaisafanira kugara nemhaka yekuti they took one small step. Yaiva nhanho imwe, but yakashandura upenyu. Be careful of one small step in the wrong direction. Nemhaka yeko Mwari akatsamwira Mozisi. KuMozisi, nhai Mwari, kwaabva nemi kwese uko, momurambidza kupinda Kenani nekuti warova instead yokutaura? Da kuti ndikuudze, munhu waMwari, obedience, kuteerera kunokunda chibayiro. Anga abayira kaMozisi kubva Midhiyani achifuratira madzitezvara, aibayira pese apa, Red Sea, kubayira kwese uku, but kuteerera kwakamedza kubayira. Chii chakaita kuti Mwari amutsamwire? Mwari anga ane chidzidzo chaaida kupa Israeri. Dombo iri rinonongedzera Kristu. Rakarohwa kamwe, Isaiah 53 verse 4, smitten of God. Rakarohwa kamwe. Isaiah anoti, we considered him smitten of God. Saka rakarohwa kamwe, haraifanira kurohwa futi, raifanira kutaurwa naro. Jesu akarovererwa kamwe, iko zvino tinotaura naye. Saka that was the lesson that God intended to teach. Had been once smitten as Christ was to be once offered. The second time it was needful only to speak, as we have only to ask for blessings in the name of Jesus. By the second smiting of the rock, the significance of this beautiful figure of Christ was destroyed. Saka chidzidzo chaMwari ndo chakaposheka. Ndo saka Mwari akati wairasa. Unoziva here kuti ukambomira usati waita nhanho yako imwe chete, if you just pause and think of the consequences, you would not go where you are going? You would not plan what you're planning right now if you could just pause and consider. If you could just pause and consider kuti nhanho yako imwe, nhanho yaEvha imwe ndo yakaburutsa Kristu, nhanho yako imwe ndo yaburutsa Kristu. You would past faithfulness will not atone for one wrong act. The greater the light and privileges granted to men, the greater is his responsibility. Saka one wrong step inodzima zvakanaka zvose zvawakamboita. Mozisi tinomuona achikonewa kudya uchi nomukaka. Tinomuona achikonewa kudya mizambiringa yaakaona vashori vachiuya nayo vakaidzvara. He saw it, but he did not eat of it. Why? Because of one small step. Da kuyambira munhu waMwari, ngwarira nhanho yako imwe chete, nekuti nhanho imwe iyi ine ngozi. Kana paine chinhu chimwe chete apo Mwari atitendera kupinda mugoredzva, kumbodzoka mumashure mugore ra2021 tichironda dzimwe nhanho dzatakafamba, tigoona nyasha dzaatiitira kusvika pakupera kwegore. Ndoda kuti umbofunga kumwe kunhu kwawakaenda mugore riri kupera iri. Ndoda kuti umbofunga kumwe kunhu kwawakarara mugore rakapera iri. Ndoda kuti umbofunga zvimwe zvinhu zvawakadya mugore rakapera iri, ugotenda Mwari kuti nanhasi ndichiri mupenyu nenhanho zhinji dzawakatora, going in the wrong direction, misstepping and going the wrong way, but God in his mercy, God in his mercy akakuchengetedza. Nanhasi uri mupenyu. Nanhasi tiri kutenda Mwari kuti tiri kupinda mugoredzva. Asi kana paine chitsva chaunofanira kuita mugoredzva rataakupinda iri, nderekuti, "Mwari, nditenderei ndisatora nhanho going in the wrong direction. Mwari, ndibatsirei not to take one step in the wrong direction, but to walk with you every day of my life. Ndifambe neni mumazuva angu ose upenyu hwangu." Mugoredzva, kana paine chimwe chinhu chatofanira kurangarira kana totora nhanho dzeupenyu, kana tosarudza nhanho dzekufamba nadzo, is to remember that we are living in the context of the great controversy. Musakanganwa chinhu ichi, vana vaMwari. Tiri kurarama tiri pakati pehondo huru, hondo huru pakati paKristu nadhiabhorosi. Rangarirai hondo iyi taiona iri mugadheni reEden, asi handiko kwakatangira hondo. This war began in heaven. Uya neni pana Zvaka chapter 12 vhesi ya7. Bhaibheri roisa pachena: "Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo, vakasakunda panzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo." Iwa vhesi ya10: "Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti, 'Zvino ruponeso rwasvika, nesimba neushe bwaMwari wedu, noumambo bwaKristu hwake, nokuti mupomeri wehama dzedu wakandirwa pasi, wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati neusiku.'" Vhesi ya12: "Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa, nekuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku." Vana vaMwari, tiri pakati pehondo huru. We are in the middle of a great controversy, hondo pakati paKristu naSatani, hondo pakati pechakanaka nechakaipa. Bhaibheri raisa pachena, hondo iyi haina kutangira pano pasi, yakatangira kudenga. Lucifer yakanga iri ngirozi yaMwari, yapandukira denga ndokuenda kundonyengera dzimwe ngirozi, ichidziudza kuti Mwari uyu haana kunaka. The character of God was assassinated in heaven. Zvikanzi Mwari uyu ane udzvanyiriri, Mwari uyu ane utsinye, Mwari uyu ane umbimbindoga. So he falsely accused God's character, assassinated God's character, and named it as an unjust ruler. Zvikanzi Mwari uyu kutonga kwake hakuna kururama. Ndokubva anyengera chetatu chedenga, ndokubva varwa naMikaeri variko kudenga, nzvimbo yavo ikasazowanikwapo, ndokubva vakandirwa pano pasi. Akandirwa pano pasi, ndokubva apinda mubindu reEdeni, pamataura paya, pamuti paya paapaina Evha naAdhamu. He proceeded with his intention of assassinating the character of God. Zvikanzi, "Ona kaIvha, Mwari uyu wakakunyeperai." So he was trying to say, Lucifer, kuti this God is not a truthful God, this God is a liar. Zvikanzi, "Onai, kamukadya muchero uyu, you will be like God." Saka anga achiedza kuburisa pachena kuti this God is a dictator. He and he alone desires to be God. He does not want you to be like God. Haadi kuti muve saMwari. Saka the character of God was assassinated by Lucifer in heaven and here on earth. Saka hondo huru ndokubva yadhonzwa kubva kudenga, ndokubva yadzikwa kuya nayo pano pasi, ndokubva yasvika kuvanhu. Teerera, tiri kufamba newe. Ndokubva yasvika muvanhu pakabvuma Adamu naEvha kudya muchero. Nesuwo vanhu takabva takakatwa kupinda muhondo huru. So now the great controversy is being fought on planet Earth. Teerera unzwe, hondo huru yakurwirwa pano panyika. But teerera, this war is not a physical war. This war is a spiritual battle, a spiritual battle. Hondo iri kuitika pamweya, but iri kurwirwa mupfungwa dzako, iri kurwirwa mumwoyo mako. The war between good and evil, hondo pakati paKristu naSatani, hondo pakati pezvakanaka nezvakaipa, iri kurwirwa muvanhu, iri kurwirwa mauri, mumwoyo mako, muhana dzako, mupfungo yako. Ndo muri kurwirwa hondo, in your mind and in your thoughts. So now there is a war that is raging. Pane hondo huru iri kurwirwa about the character of God, kuti Mwari wedu ndiMwari werudo here, kana kuti he is a very cruel God. Mwari wedu ndiMwari ane rudo here? Is he a God of justice, kana kuti ndiMwari ane utsinye? Hondo iri kurwirwa muupenyu hwedu. Now the arena of this battle has been transferred from heaven to here on planet Earth, and on planet Earth the war is being battled in your mind and in your heart. Saka uri hondo, uri hondo yevaviri, uri hondo yevaviri. Ndoda kuti ungozvirangarira patiri kurarama mugoredzva kuti tiri pahondo huru. The battle is being fought in your mind. The battle is being fought in your heart. Pane hondo yekuti Mwari wedu ndiMwari akarurama here? Mwari wedu ari kuda kuona kuti kururama kunogona kuwanikwa here muvana vaMwari. So God will only be vindicated kana iwewe neni tasarudza kuita nhano imwe tichienda kuna Mwari, kana tasarudza kutora nhano imwe tichirarama sezvinoda Mwari, nhano imwe yekupfeka sezvinoda Mwari, nhano imwe yekudya sezvinoda Mwari mugore rino, nhano imwe yekuwanikwa panowanikwa vana vaMwari. One step in the right direction is all that God is looking for, is all that God is looking for. Saka tiri muna 2022. The great controversy iri kurwiwa muhana yako. The great battle is being fought in your mind. Hondo iri kuenderera mberi ichirwiwa muhana hako. The battle between good and evil iri kurwiwa irimo muhana dzako. But I've got good news, vana vaMwari. Ndine nhau yakanaka. We are not alone in this battle. Hatirwi tiri toga muhondo iyi, vana vaMwari, nekuti Mwari akavimbisa Mweya wake Mutsvene. He will be with us in this battle. Ndinorangarira Adamu naEvha. Mataura nyaya yetariro, yehope, kuti mubhokisi makasara muine tariro. Adamu naEvha vatora nhano imwe, tafunga kuti zvapera, zvaparara, ndokuona Adamu naEvha vasina kusimira. Ndobva Mwari atsvaga gwayana, gwayana rakanga risina chinopomerwa, rakabayiwa from the foundation of the world. Ndobva rabayiwa kuitira Adamu naEvha vakanga vatora nhano imwe in the wrong direction to have hope and to live. Mwari ndokubva atora gwayana, ndokubva atora ganda dehwe, ndokubva apa Adamu naEvha kuti vapfekedzwe. Ndobva vapfekedzwa chimiro chedenga. They were given a new clothing to cover their nakedness, kufukidzira kusarurama kwavo. Rega ndikuudze, hama mudikani, tariro iripo, tariro ichiripo in this great controversy. Pahondo huru yatiri kurwa, Kristu ari kuda iwewe neni kuti timire pachokwadi so that we can prove to the world that pahondo iyi Christ is the victor. Christ and Christ alone is our victory. Kristu ega ndo panobva kukunda kwedu. Saka muchaona zvakare, munofanira kurangarira, besides us living in the context of the great controversy, I want us to remember we are also living in the context of the investigative judgment. Tiri kurarama mumazuva erutongo. Tava mumazuva ekupedzisira erutongo. Sei ndichiti tiri kurarama mumazuva erutongo? Enda pana Zvaka 22 vhesi ya 12. Bhaibheri rinobva rati tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Kuratidza kuti panouya Kristu mubayiro inenge yavapo. Pataenda kuchikoro pataizonzi uyai kuprize giving day tizopa mibayiro vakaita manumber 1 vakapasa. Sandiwo musi watainyora maexamination, handiwo musi waizomakwa mapepa. Mazama tainyora kumashure uku, totoverenga tonyora mapepa ozondomakwa, maticha otoedha mamarks. Maths akawana 90%, English 550%, dzoedwa dzobwerengedzwa, pozowanikwa kuti aita number 1 ndiani. Mibayiro yondotsvagwa, yondotengwa. Panozonzi musi weprize giving day, mubayiro yatopo kudhara. Saka pari kunzi nazvaka pano, Kristu ari kuti tarira ndinouya, mubayiro ndinawo, kureva kuti tatopfuura pakuzemenwa kwedu. Nguva yekuzemenwa inenge yapfuura panouya Kristu. Panouya mubayiro, vanhu vanenge vapenengurwa nekutsvagwa nekutsvagurudza. So ndoda kuti mubate, we are also living in the context of the investigative judgment. Kana kuda kunyatsoinzwisa nyaya yezvishoma, imbodzoka neni kubhuku reOld Testament, udzoke kuvana vaIsraeri, undotsvaga paibayirwa zvibayiro zvezvivi. Pava pane zuva guru raizowanikwa pakati paIsraeri. Rangarirai vakanzi pana Exodus 25 verse 8, mundivakire nzvimbo tsvene kuti ndigowanikwa pakati penyu. Vavaka sanctuary, ndo maindoitwa marusando ekuregererwa kwezvivi. Saka umwe neumwe pagore rose ainge aita chivi chake chaaita, aizoenda nechipiriso chake cheropa, ondosvika musanctuary, muimba tsvene tsvene, ondorevurura zvivi zvake, achizvirevurura pachipiriso chake, ropa rosaswa mutembere imomo. Paizosvika zuva, teererapa, raizonzi the Day of Atonement, zuva rekuyananiswa kwevana vaMwari naKristu, zuva rekuyananiswa kwavo. Teerera, we are living in the Day of Atonement. Saka bata zvandiri kutsanangura apa. Saka musi uyu muprista waizopinda munzvimbo tsvene tsvene, vaindosvika vochizondotora zvivi zvose zvakaitwa neIsraeri yose, zvotorwa, zvotakurwa, zvoiswa pambudzi yaipinda nemuprista. So all the sins would be transferred from the sanctuary, zvondoiswa pambudzi iyi, right? Ropa robva rasaswa kuti zvivi zvavanhu zviregererwe. But pazvaitika, pateerera, muIsraeri makanga musina kumira zvakanaka. Umwe neumwe aenda panzvimbo yake achichemera zvivi zvake, achizvirevurura zvivi zvake, achirevurura zvivi zvake, nekuti muprista akabuda munzvimbo tsvene tsvene, zvako zvivi zvisina kuregererwa, rufu waibva waparara ipapo. Saka zuva iri vana Israeri vaizvizodza dota, vachichema nekuungudza, vachichemera zvivi zvavo, vachichemerera kuregererwa kwavo. But yet this was the typical Day of Atonement. Now we live in the antitypical Day of Atonement. Tiri kurarama muzuva chairo chairo rerutongo, the day of the investigative judgment, Kristu asati auya. Rega ndibvunze, how more should we ensure kuti tiri kufamba munhano chaidzo chaidzo? Ukangorangarira kuti any minute, any hour, any day, any week, zita rako rogona kudeedzwa kuti ripinde pamberi, riongororwe, rimbozemenwa, ritsvage kuti wakakodzera here, kuti ritsvage kuti unokodzera here kupinda mumazambara. Ukamborangarira kuti muprista akangodeedzera kuti zvapera muzuva ranhasi, ariko kudenga now, kwete neropa rembudzi kana renzombe, asi neropa raJesu Kristu munzvimbo tsvene tsvene yekudenga. I wanna ask you, ukambotondera kuti we are living in the Day of Atonement, tiri kurarama muzuva rerutongo, we are living in the day of the investigative judgment, you will know you've got to make the right step in the right direction. Saka pazviri kuitwa kudenga, zviri kuitwa pachena, mabhuku achizarurwa, vese vachiona kuti pane vakafa ndevapi vakakodzera kumutswa pamusi werumuko. Pane vapenyu ndivapi vakakodzera kusangana naye makore. Mazita achipinda, it's transparent. It is clear. It is objective. So that the character of God that was assassinated in the great controversy now can be cleared. Vanhu vachizviona zviri pachena kuti zvedi Satan ndiye anga akashata, zvichibuda pachena kuti kurwara kwatakaita, tsaona dzatakasangana nadzo, COVID yakatirova, hama dzedu dzakafa, zvese zvakauya nechivi, Satan ndiye akakonzeresa. It will be clear kuti God is just, God is loving and should be vindicated in the day of atonement. So the character of God shall be vindicated. Musi uyoyo tichafara tose nekuti Kristu nechimiro chake zvichaiswa pachena. The justice of God shall be laid open. Musi uyoyo zvaiswa pachena. The love of God shall be made clear. Musi uyoyo zvaiswa pachena. That our God is a God of truth. It shall be laid bare. Zvichaiswa pachena. God shall be vindicated, and on that day we shall be translated. Yes, topinda mumakore. Saka the good news about this judgment day ndezvekuti tine murevereri. Tisati taita zvimwe pada wanga wakatora nhanho isiriyo, rega ndikuudze, tine murevereri. We have an advocate in Jesus. Akamiririra kungotireverera, ari kureverera zvivi zvako. As we enter into the new year, may your resolution be, Mwari, handisida kutora nhanho isiriyo. Mwari, ndipei simba rekutora nhanho kuswedera kwamuri. Kana zvapotseka, John anonyora, vana vangu vaduku, ndinokunyorerai kuti musatadza. Asi kana zvazoitika, zivai kuti tine murevereri. We have an advocate with the Father, who is Jesus. Manhero ano taakupinda mugoredzva, anoti ndinodawo kubatsirwa nesimba redenga kuti ndisatora nhanho imwe ndichienda kusiko, but to take the right step in the right direction. Andiripo ari kuti manhero ano tisati tapinda mugoredzva, Mwari ndiregerereiwo, mugore rino ndakakutadzirai. Mwari ndibatsireiwo, mugore rino ndakaposha. Tine murevereri anonzi Jesu. We are living in the day of the investigative judgment. Tiri kurarama muzuva rerutongo. Iye Kristu asati abuda munzvimbo tsvene-tsvene, asati adeedzera kuti zvapera, nhasi ndo mukana wekuti nyaya dzako nemhaka dzako dzigadziriswe. Chidiso chako here? Kana chiri chidiso chako kuti I need an advocate, I need a lawyer, tinaye murevereri, ndiJesu. Tsinzinya zvino apo tinonamata. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai, rumbidzwai, nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinouya pamberi pechigaro chenyu tiine mufaro wakazadza mwoyo yedu kuti there is this blessed hope. Kunyangwe takatora nhanho dzisidzo, but you gave us hope and you still give us this hope that Jesus is ready to save and Jesus can save. Tiponesewo Mwari. Vamwe vedu takatora nhanho tikapinda papasingaiti, vamwe vedu nanhasi tiripo pasingaiti, asi shoko renyu rauya kuzotisunungura. Shoko renyu radzoredzera tariro, tariro yekuti tinoponeseka. Kana Eve naAdhamu vakapinda muzvitadzo, asi makadzoka mukavapfekedza dehwe, mukavasimbisa kuti vanogona kuponeseka. Kana Moses akarova dombo, imi mamati ataure naro, mukatendera kuti asapinde Canaan, asi makamuratidza Canaan yaiuya. Kana nazvino Mwari, nesu munotivimbisa, chitiponesaiwo Mwari kubva muzvitadzo zvedu. Asi zvikuru sei Mwari, mugore irori ramatendera kuti tipinde, simbisai tariro yedu. Tambotanga takabata tariro iyi, tenderai tipedze gore takabata tariro iyi. Hatinamati nomuzita romunhu, asi tinonamata muzita roga ratakapiwa pasi pedenga, kuti tikadana naro tinoponeswa, zita riri raJesu. Anotenda wose ngati amen, amen. Sezvakaita ino. Ndinoshayikwa bvumai ndifambe, fambe nemi. Handingambofambi ndega. Dutu, dutu riri, riri kuvhuvhuta. Mirau yakatetewa, ivo vawe vavengiwa vanoti chiedza. Ese ese aya mata matambudzo. Tenzi, bvumai ndifambe, fambe nemi, kuti mandipa zororo. Zvepasi zvinova zvinonado, ndozofamba nekushinga. Ini ndotakura iwo muchinjiko. Dakarandi ndione Ziyoni. Tenzi, bvumai ndifambe, fambe nemi, kuti mandipa zororo. Zvepasi.